Baba wetu mupenyu, siyabonga ubaba wethu ophilayo. Mwari mumwechete wazokoda aliwoka. uNkulunkulu oqiniso yedwa. Washa wadu Jesu Kristo. Owenkosi yethu Jesu Kristu. Namo yamutsene pamasono okupedzisira. Moya oyingcwele ngesuku zokugcina. St. Paul mwazafika kuna wakazisarulira. St. Paul maze waAfrika kulawa ambulelweyo. Afrika yedu. David amanikidzwane honde ya Saulo. uDavid wayezingelwa nguSawulo. Ari pana mapisana ma 121. Usambulo 121. Akaimba rwiyo rwokuti ndakwira ripi gomo. Wacula leli culo esithi ngizakhuphuka Zoma kati koruponiso rwangu runobva piko. Usindiso lwami luyabuyaphi? Uruponiso rwangu runobva kuna Jehova. Usindiso lwami luyeza kuJehova. Ndatarira kumakomo. Mase ngibheke entabeni. Afrika yedu. Asika apa gomore Rama. Ngesafike entabeni yaseRama. Pakanga paina Samero. Okwakulo Samuel. Mutana akakwebhulukura pamazuva ake. Owayesemdala ensukwini zakhe. Neboka ravaprofita. Abaprofeti abaningi. Apa namapisana ma 133. Ekumasambulo 133. David anoti. uDavid uthi. Anakidzwa nezvakona zvichiwa navaroti navaprofita naSamero. Jabulela kubona kubaprofeti lo Samuel. Anotitarira uone. Uthi bheka ubone. Kunaka kwazvakaita. Uhle okukhona. Kana vanhu vaMwari vachigarisana sehama nehama. Abakhonzi behlalisane nje. Zvikanzi izvi zvakafanana namafuta anozorwa mubvudzi. Kunjengamafutha agcotshwe Achiyerera nendebvu. esehla nentshebe. Dziri ndebvu dzaAroni. Intshebe zikaAroni. Kusvika kumpendero wenguo dzake. Zvikanzi zvakafanana nedore herimoni. Kufana njengedore Rinoyerera pamakomo. esehla entabeni. Ari makomo eSayoni. Intaba Uku ndiko zaseSayoni. kuropafadza kwaJehovha. Ukubusisa Uhu ndio upenyu usingaperi. Afrika yedu. Asi Jeremiah 31:15. uJeremiah 31:15. Anozoona gomo iroro reRama rakuchema. Lentaba yaseRama. Jeremiah atarira achiona paRama. uJeremiah ebhekile bona seRama. Jeremiah anoti. uJeremiah uthi. Izwi rakanzikwa paRama. Izwi lazwakala eRama. Rokushema nokuungudza kukuru. Ukukhala okukhulu. Rachel ashema vana vake. uRachel ekhalela Rachel anoramba kunyaradzwa. eyala Nokuti vana vake pakanga pasisina. Gomo reRama rakanga ratakwa naSatani. Intaba yeRama isibhijizwe nguSathane. African Apostolic Church. African Apostolic Church Zion. Afrika yanu. Afrika yanu. Mundibate zvakanaka. Lingibambe kahle. Hatisi kurambidza vanhu kuimba naye Asiyalisa abantu balicule. asi kana achiri kuexpressa point Kepha mayisakhuluma ipoint yakhe. tinombomupa nguva kuti adini Siyanikeza ithuba apedze aqede. point yake. Eqede ithuba lakhe. Kana munhu wozonziverenga apa ndo patinokwanisa kudini, Makuthwala ifundo. ndo patinokwanisa kuimba tichitsigira point yake. Saka tiri pamwe chete naye. Musazoti tarambidzwa kuimba. Tichaimba kusvika kwaedza. Sizacula kuze ilanga liphume. Afrika yedu. Amen. Barami naBaraki uBhalamu loBhalaki varonga zano rokurwisa rudzi rwaMwari vana vaIsraeri. bahlele icebo lokubana belwise ingane zikaNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli. Barami somprofita akambengazarurwa pamusoro pezverudzi kuti harutukwi. uBhalamu wayesehambulelwe ukubana laba bantu abathukwa. Asi nokuda kweshoko raPauro weTaso Kepha ngezwi likaPawulo waseThaso rakanga rati mari mudzi wechakaipa, lisithi imali yimpande yesono. mweya wakabata pana Bharami. Umoya wabamba uBhalamu.
akaenda kuna Baraki. Waya kuBaraki. Nokuti akanga avimbiswa mari nepfuma huru. Ngoba wayetengiswe imali eningi. Akaronga zano rokutengesa rudzi rwaMwari nekuda kwemari nepfuma. Waba lehlelo lokubana athengisa VAAFRICA edu. imali. Anaenda kuna Baraki oti. Uyahamba kuBaraki ethi. Vanhu ava vanhu vaMwari. Lava ngabantu bakaNkulunkulu. Hakuna imwe nzira yaungagona kuvaita. Akula enye indlela ongayenza. Kana iwe bedzi sina kuvabvisa pamberi paMwari. Ma ungabasusanga phambi kwaNkulunkulu. Zvino ndakukupa zano rokuita. Ngakho senkunikeza iqhinga lokwenza. Nyora tsamba kwavari. Loba incwadi kubo. Uthi ndinotuma mashoko okuyanana. YouTube ngithumela amazwi ubana libuyisana. Nokubatana nokunzwisisana. Ukubambana lokuzwisisana. Nokuthi muri rudzi rwaMwari. Ngoba lina lingabantu bakaNkulunkulu. Uyayi zvino uyayi kunotite party. Uyani ngapha senze umdlalo. Pakesha group up. Pampato yakesha chi? Group. VAAFRICA edu. Vana vaIsraeri vanonyorerwa shoko sikanza asiwe kana wadaro. Vabhalela incwadi kodwa kuthiwa masokunjalo. Utsvake vanasikana vakanakisisa kwazvo parudzi rwako. Udinga amantombazana amahle phakathi kwenu. Uvapfekedze nhumbi dzokushama. Ubagqokise izigqoko ezingaphelelanga. Zvino kana vana vaIsraeri wavapa waini vakanwa vakaguta. Ingane zakoIsraeli ungabaphuzisa iwayini. Vadhakwa mutambo wapakati. Sebedakiwe sesiphakathi komdlalo. Uburitse vanasikana ava. Ukhiphe amantombazana lana. Vauye vatambe mudariro vasina kupfeka zvakakwana. Buye bezojayiva. Vana vaIsraeri vachachiva vasikana ava. Abantwana bakaIsraeli baza kuthanda la mantombazana. Vatora vachiita upombwe nani? Sebelala la. Mwari wavo anobva atama paari oti haditsvina. Vana vaIsraeri vakabatwa naizvozvo pamupata weAkeshia gurufu pakafa zuru. Abantwana bakaIsraeli vabanjwa iloku kwafa VAAFRICA edu. Panguva yatiri chenjera kuseterwa mupata weAkeshia. Ngesikhathi esinkusona kumele siqaphelise. Chenjera kurongerwa mupata weAkeshia gurufu. Ungahlelelwa indaba yase Akeshia gurufu. Akeshia gurufu. Nokuti vanhu ava vanoziva kuti rudzi uru runonamata Mwari mupenyu. Ngoba vayazi ukubana sithandaza uNkulunkulu ophilayo. Kana tikasaisa chakaipa bedzi pakati pavo. Bengafakanga ububi phakathi nabo. Vanhu ava hatingavakunzi. Abantu laba ngeke sabanqoba. VAAFRICA edu. Imba. Kamwe amutsene uzondishambisa. Kamwe amutsene uzondishambisa. Kamwe amutsene wealoyeka. Kamwe amutsene
Oh